Musure mekunge a small girl with a big god, Kelsey Tadiwa Tafirenyika, mudzimai wechipiri waCollins Mnangagwa aburitswa on bail pakabva pabuda manyu allegations ari kuita kuti musikana asungwe zvakare. Kuri kunzi zvakare amai vake Amina Yasinta Yesubu Arabu pamwechete nemwana wavo musikana mukuru Dion vakabatwa kuBulawayo vakugadzirira kuda kubuda munyika. Vari kunzi vakazvamburwa zvakaoma vachibvunzwa kuti ko 4 million yakatorerwa Collins iri kupi pamwechete nematitle deeds edzimba dzaGertrude Badza dzakazara taundi yose. Amai pakuti havazivi vakabva vazvamburwa lomunyaka. Kuri kunzi ma-allegations Amina Yasinta Yesubu Arabu izita rudziko Yasinta ratishungurudza senyika vakabva vanzi pane ma-allegations money laundering. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Manovel enyu adzoka iko kuya kuchannel, link in the comment section. Ngati manye. So regai tiverenga ma-articles ari panapa then tozouya nama comments. So according to Hopo Chingono, article iri kwasismail iri kuti the mother and 2 sisters of Kelsey Tadiwa Tafirenyika, the 22-year-old second wife of Collins Mnangagwa, a son of President Emmerson Mnangagwa, were arrested in Bulawayo yesterday and remain in custody. Kelsey was arrested on August 4 and charged with possessions of Zinodaka. She was granted $1,000 bail by the High Court today. However, news coming from sources at Chikurubi prison say there is an instruction to arrest her again tonight before she is released. According to reliable sources, Collins Mnangagwa's mother-in-law Amina Yasinta Yesubu Arabu was abducted at Koku Corner in Harare at about noon on Thursday, August 13. She was driving home to Sunningdale after attending court where her daughter had been denied bail. The sources said Amina was taken to one commando barracks and questioned about 4 million that her interrogators claimed belonged to Collins Mnangagwa. Pama interrogations ipapo pari kunzi pakashandiswa mvura ichidirwa kumeso kwavo kwakavarwa uye vakarohwa zvakaipisisa namabhatoni sticky. The interrogators reportedly told her that she would be punished if she failed to produce the money. The source said vakatombofenta kufkafu kairi katatu but was forced back on her feet so that basa rinoenderera mberi. Amina was reportedly later taken to State House, handed over kuna First Lady, who allegedly assaulted her while demanding the money and title deeds to properties registered in Kelsey's name. Keusari kunzani numbu yema twins Collins Mnangagwa. The sources said First Lady shouted, "Waisa mwana wangu muhari muburitse," meaning you bewitched my son, remove the case. She also allegedly ordered Amina to stay away from her son. Vakati ivo Kelsey akabuda prison vachatumira vanhu kuenda kunocheka dumbu iroro vaburitse matwinzi wayo. Nekuti ndiro katiketi rabatwa nemusikana ari kuti kana angoita mwana chete atopinda First Family zvekutodaro. The First Lady allegedly demanded that Amina surrender all the title deeds and return her son's money. Amina was reportedly taken back to one commando barracks before eventually being released. The family subsequently sought refuge in Bulawayo. Sources said Amina and her daughters were arrested at a lodge yesterday and charged with possession of Zinodaka, and they maintain these were planted on them. My sources are pedo na Kelsey's initial arrest followed the alleged leaking of a video in which Collins appeared worse for wear. She was arrested alongside her uncle Isaac Arab Yasub, who was also granted bail yesterday. So as Yasinta uyu Amina uyu akabva atumira mapictures pakarohwa achiratidza kuti akasvuka semunhu mutsvuku ari red but zvazvina kana basa nemanetizens nekuti manetizens ari kuti isu hatinei nazvo ka ngavarohwa handiti vaidya mari dzenyika isu tichitambura vanzwa Buttercup Majarini in Weeknell's voice.
makore avaifadaya vachirya mari aiwaka isusu takanga tisipo. Izvezvi nekuti makurohwa ndopamabhizi kuisa ndine chironda changu kuti manetizens aite sena macitizen ari kuti isusu hatina petiri kupinda, umwe nomwe ngangotamba yaanga achitamba, isusu tiri kurova mufushwa imi muchiita muchitamba. So pane imwe article panapa iri kukonfirma zvanyorwa the first article iri kuti police on Wednesday thwarted an apparent attempt by the mother and sister of Collins Mnangagwa's second wife to flee Zimbabwe after authorities launched a money laundering investigation. This is according to Zim Live. Collins is the twin son of President Emmerson Mnangagwa and First Lady Auxilia Mnangagwa. A private jet that was due to fly his in-laws to Dubai was grounded overnight at Joshua Mqabo Nkomo International Airport in Bulawayo and was only cleared to leave on Thursday morning without them. Law enforcement sources said Amina Yasinta Yesubarab, mother of Collins' second wife Keusita Diwa Tafirenyika and the other daughter Dion Tanaka Tafirenyika were detained moments before they were due to board the jet. So vanga vativo vatizire Bulawayo vasvike vachitongonanga Dubai vatize nhuna dzavo kovaizoenda seiko vachisiyana iye Tafirenyika Tadiwa Keresi vaida kumusiyana ani aiwaka pamwe pacho kana takarya tose kana yangu vaikunyura tinonyura tose. Manje attempts to flee ayaka, it will make their bail application very complicated nekuti kana vari flight risk vanga vatobhukana nema private jet pakatoshata. They still have some people with money to protect them. That's why they wanted to escape using a private jet. Diure private jet rakatobva kumunhu ane cash ende munhu wacho kuti ndiye ameno. Kana wafunga kutiza muZimbabwe unotiza neroad paboda pacho kana kutombodzika worova nemusango kwete kuti kwanzi unobva wati ndiri kubuda neprivate jet. In such a situation unokwira chimushikashika chinoenda kuMalawi. Tadii kungotsvaka bhaya atenge Zimbabwe tongoshiya mari yacho tongoti aziva kwake because vanhu vari kumora takatarisa. Asiwo makaradhiwo futi kokungotora ini mamiriyoni motenga dzimba mozvinyarara kokuzopa mwana wevanhu zvinodhaka. Munonetsa mhani mimi. Maipururu dzakagoririya mukati cows came home. Zvino mombe dzacho dzakutunga vanhu kavakwapaidzo nekuvharirwa mujere dzinza rese. Tiri kushaya mishonga muzvipatara umo nekuda kwevanhu vakadai. But anyway, vamwe vari kuti guys muri kuti musikana ane nhumbu yamatwinzi komadireiko kumushungurudza zvakadaro dee mangowana a way yekuti apiwe punishment asina kuvhiringwa zvakadaro. Zvinokanganisa vana vari kukura mudumbu, vana vanova vazukuru the first family. Pengaudzoke uri kuti you wanna chill with the big boys. Mother mama Mnangagwa vafarire dzungu, vana mukurungai vane dzungu vanombovada here. First Lady shouted, waisa mwana wangu muhari mburitse. I hear there is an operation find the ngangas. Pachakwapaidzwa vanhu apa. Asi guys ngatimbotaurai, ana mukurungai ungazorova umwe wako here sekudaro umushindikita zvakadaro? Kana muchiroorerana paya handiti mei mabuilda ukama here pashayikwa here dare rekuti vanhu vagarisane pasi vataurirane pasina kuzvindikitana kuti musikana wayo akaroorwa zvamashuwa zvaizikamwa nemhuri yese here kana kuti mukomana akangotsvaka vanhu vanoenda kunomuroorera mai vake vasingazvizivi. Nyaya yakaoma. But anyway, vasikana vari mukati hapana kwavari kuenda. Pakadaika hapadika life kekunzi small girls with a big god aiwakaka. Pakadai unokwira mushikashika unonojamba border kuenda Mozambique, unokwira gonyeti rinoenda kuKenya, then wozoconnecta to Dubai uri mucontainer, no ndege whatsoever. Panoda zvehwakumkwako usina trace yevakomana vamama vanopfeka maboni fera eplay up. But anyway, semantra yeZanu PF pasine mandu mudzimai mukuru paari ari kuzvidyira zvake nhasi ari kumwa tii nebhekoni nezvimwe zvakadaro akarelaxa zvake achiziva kuti vasikana vangangurwa semashoko apashoni ekuti 2026 igore kungangurwa. Aiwa chikuru bichi chazara zvokwadi.